Okay? What kind of? Alright. Ngoneka. Antoboziyo. Alright. Let's see. Igare pana. Yeah. Mira ndibotanga ndatsara mkura kuva. Vabereki tiri kuita challenge hombe ndeye network. Ndio challenge yatinayo ndeye network. Saka ndingokumbira kuti mungonzwisisawo kuti we really appreciate muri kuona kuti ndiri kumbozama nepandinogona pese. Ndakapinda mukati inside mupala chaimo mune body. Network ikubva yangoramba kubata zvachose. Ndine mashoko andinoda ngotaura pano mashoma. I know kuti pane zvinhu zvizhinji zvakaitika, but inanzi kunyanyotaura hangu zvakanyanya, but pakutanga ndoda hangu kutenda kune vanhu vese vakabatsira. Ndichapawo sisi vemunhu akashaika kuti vataurawo mashoko mashoma kune vanhu vazhinji, kune vanhu vamwe vakakwanisawo kutibatsira. Chinoitika pamupenyu ndechekuti Mwari akatisika akatiisa munzvimbo yekuti munhamo nematambudziko tinofanira kubatsirana. Alright. Saka chandoda kutenda ndechekuti munguva dzakadai ndo panoratidza rudo ruzhinji pakati pevanhu, ndo panoratidza. I think I can remove this because ndinondega motikari for now. I'm now in my car, saka I think I can remove this. Alright. Saka munguva dzakadai ndo paunotanga kuona kuti hama dzinokubatsira ndedzipi. Alright. Pane point yandaida kungogadzirisa yakaitika pakatanga basa iri. Chinonyanyondirwadza ndechekuti sesu maZimbabweans kazhinji kachona atibatsirane munguva dzakadai. Atibatsirane munyaya dzakadai munguva dzakadai. But pakaiti coincidence ndakatanga kutaurawo nehama yemusha akashaika akandiudzawo kuti no ndo dambudziko raitika, vakazondifonerawo ndo patasizotangawo kubatsirana. Chandoda ngokudzai ndechekuti sesu maZimbabweans kazhinji kachona ndinotadza kunzwisisa kuti kusawirirana kwedu kuri pai, godo rinobva kupi oro utsinyo unobva kupi. It's actually so sad kuti vanhu vanotanga kutaura zvakasiyana panetika zvinhu zvakadai. Chandenge chingokumbirawo ndechekuti munhu akashaika, let's respect my families, let's also respect their privacy. Handiti zvinhu zvakakosha izvozvo muupenyu. Pane mistake yakaitika because pakange pakubudawo mashoko ekuti munhu haana kushaika, hapana chaitika and so on and so on. Inini ndiri mwana akazvarwa nevabereki. Ndakadzidziswa kuti haupikisane nevanhu vakuru. Panoshaikwa munhu mukuru akatanga kukutukwa, akatanga kukushora, unonyarara. But sometimes hatifaniri kutora advantage iyoyo yekuti munhu yaanonyarara. Chandinoda ngokudzawo ndechekuti inini ndine mabusiness mamwe andinoita. I'm in the transport and logistics. You guys have seen my vehicles. I'm vehicle tracking, I'm insurance and etc. Kumbirwa nefamily kunzi ndibatsire inyaya yekuti ini ndiri muZimbabwe ndinounderstanda kuoma kwakaita upenyu. There is no way yekuti kazhinji kachona pakaitika dai totadza kuita mune zvakanaka. Saka document pane page yakambobuda pakutanga yemunhu akanzi ane 50 years. It was an error. Haasire munhu akashaika. Haasire munhu akashaika. It was a mistake yakaitika yemunhu ane 50 years. Munhu akashaika ndine repatriation document ake arapa amuri kuona aya ekuti board has been cleared now from here, board yakuenda kuZimbabwe. Saka tichingopedza kudai zvese board yakuenda kuZimbabwe. Chandongokumbirawo ndechekuti tisamhanye kunyorana tichigadzira zvimaghost account tichitukana, hakuna kwazvinotiendesa kure.
tiri vanhu vanonamata, tiri vanhu vanotya Mwari. Ngatiremekedze vamwe mabasa vanoita. Isusu basa ratinoita iri nderekuti tibatsirane semaZimbabweans. If you check kuti maZimbabweans mazhinji ari muSouth Africa, vamwe vanoita mabasa akasiyana-siyana, vamwe vanoita umbavha, vamwe vanoita ma-armed robbery, vamwe ipfambi, vanhu vanoita zvakasiyana-siyana. But isusu takapindo kuitawo basa iri because we want to support our fellow brothers and sisters. If you have to go now kuma-government mortuaries now, kune mabodies akawanda emaZimbabweans ariko ekuti mava kutokwanisi kuendesa mari kuZimbabwe. Saka chandongokumbirawo ndechekuti please munogona henyu kuramba muchituka, muchishora, muchigadzira maghost account, but kune misisimeli ndokutendai zvikuru nebasa ramakaita. Dai Mwari angokuropafadzei. Please kune vanoramba vachikutukai pane zvese zvatiri kuita. Hapana kana financial gain yamuri kuwana sisimeli. Family have paid me mari yandakataura iye kuti mari yakati. The system is very transparent. Saka please vanhu vanoda kungoramba vachituka vachishaudha, inini semunhu anonamata ndichangokunamatirayo kuti Mwari akunzwirewo nyasha. Handina nguva yekupindura, handina nguva yekurwa nevanhu. So pari zvino family iripo nemamwe mafamily members tapedza, bhodhi yakuiswa mumotikari, all the documents are fine. Kana kune vangu vachifungidzira kuti bhodhi ichamiswa murodhi zvonzi kwaitwa mapapers efeki paita sei. The board has been cleared by the South African government. I've got the permit now and the board is going to leave now. Dai Mwari aramba achikuropafadzai, vanotuka nevanoshora, vanogadzira maghost account, Mwari ngaakunzwirei nyasha. Ndichakungopo kuna sisi vakashaikirwa. Taurai. Hello guys, ndoda ngokutendai nekundibetsera kwamakaita. Musaitire inini chete, mugoitirawo vamwe. Ndinongoramba ndichikutendai, handina hangu chandingakwanise kukutendai zvakanyanya. For now ndichazokutendai hangu kana ndapedzawo kuchema. Asi ndoda ngokutendai nezvamakaita. Havasi vangani vangazviite. Murambe muchiitirawo vamwe zvamakandiitira. Thank you.